hamuna tsika makaita sei kana kungoti good morning landlord inini andi landlord iye kubva mamuka ugara masova munomu tamuka tv yangu ndakaitenga kukeisoni chero mota kedi ichipfuura munhu anopea attention kwete kuti noise ndichipinda munomu kumuka kubva marumu ainotengeka kukeisoni ende anotenga kukeisoni izwai pane mvura ipasitofu rendoti mubva magesa. Thank you. Nyoka yange chibuda moya. Iwe yende pasiponi. Nyoka ya basi pemukadzi wakagara pasi pesofa undiyo ni yuvurachi. Wazvo. Ndakazvitaura.